Special announcement. Stay tuned for breaking news. You have received intel of a decision that has been made at Brigham Farm. Hazvife zvakaitika musanyeperana. Zanapinda mashoko atiri kuona kuti panguva ino Vice President Constantino Chiwenga wanyatsoratidza kuti aiwa vari kukonzeresa. Pana pazvonzi the Brigham Farm meeting yakaitiwa aiwa nezvigananda pamwe chete nemaallies emutungamiri wenyika. Panguva ino zvonzi pane zvavakawirirana nazvo. Panapa tiri kuona vakomana vari kubuda vanyora chiti aiwa garai henyu muri ngori ready for breaking news, but tisingazivi hedu maconsequences this breaking news kuti nyika yezimbabwe the military ichaitora sei. Sanapinda mashoko amudanyikwa pana upload subscribe or like on the bell icon. Timunapenda majara Jesus anobudo achiti Mnangagwa is meeting his plotters at Brigham Farm for a risk assessment exercise. They are deliberating on the possibility of removing General Chiwenga from office and its implications. Mangwanya, Matatu, Sibanda, Mutamba didn't attend, but they had a meeting with ED at his holiday house. Domash panomudanya kwa panapa awo pamsoro awo pema attempts ekufai VP Chiwenga. Some of the people vari kuti a resolution yakatoitiwa vatokrafta tsamba vatonyora, but now akusi kuzikanwa kuti ndiani achaenda kana kuti achakachipa VP this letter. Number 1. Number 2, panapa tiri kuona kunzi pane maimplications ari kuonekwa kunzi they are being attributed mukufaiwa kwavari kuda kuzama kuita Vice President Constantino Chiwenga vasinganyatsi kuziva kuti aiwa zvichange zvakamira sei, maconsequences azvo ndeapi, kuti vanhu vachazvitora sei. Mashoko atiri kuona kuti VP Constantino Chiwenga vanonyatsa kuonekwa kunzi aiwa is anti-corruptionist. Panapa ari kuonekwa kunzi ari kuramba achistopa zvigananda kuti aiwa mazonyanya kunyange zvazvo aiwa kusinga munhu usingakwanisi kutrusta vanhu, but panguva ino trust haisisimo mugovernment. Noda kuti malutiro avari kunyanya kuita azonyanyisa. And now VP Constantino Chiwenga ndiye munhu amira achistenda very firm achiti aiwa I am against zvigananda, I am against self-serving. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Muna comment section medu mafungiro enyu. So subscribe or like, shut on the bell icon.